WEKWARUSAPE, GETTY WEKWARUSAPE, GETTY WEKWARUSAPE, Makomana kani. GETTY WEKWARUSAPE, ndakagenda uraiwa. GETTY WEKWARUSAPE, ndakagenda pondeswa. Rekaini kurukure, nekuti ndakapona. Rekaini kurukure, nekuti ndakapona. Rekaini kurukure, nekuti ndakapona. Rekaini kurukure, nekuti ndakapona. Big up Sam Subaru, Kingston Jakarasi, Aslam Sika. Rekaini kurukure, nekuti ndakapona. Rekaini kurukure, nekuti ndakapona. Ini ndaida kugara naye, ndaida kugara naye. Shuwa ndaizopoza naye, ndaizopoza naye. Ende ndaida kuchata naye, ndaida kuchata naye. Shuwa ndaizopoza naye, ndaizopoza naye. Asi ndakazochema naye, ndakazochema naye. Asi ndakazoshamba naye, ndakazoshamba naye. Asi unondochema naye, asi ndochema naye. Asi unondochema naye, asi ndochema naye. Ndakanga ndisina kuzvironga hangu, asi zvakangoitikawo semunhu. Dai wakamuona Getty wacho kana rufu rwaitonyara kumutora. Haiva kanaka, zvazokunaka zoti unoyasoona kuti uyu angambondiuraiba. Getty WEKWARUSAPE, haiwe Getty WEKWARUSAPE. Vana vamuti izwa kabhebi, shamba ndine mari yakawanda zvikuru, saka ndakutya kuchidzokera kuHarare sezvo nguva yaenda kudai so. Haukwanisi here kuona akomodheta nhasi kumba kwako, ndofuma usimudzira zvangu. Zvikanzi hamusi matsotsi here? Ndikati aiwa dhiya, ndikutotyawo kutobirwawo. Zvikanzi aiwa pakanaka mukomana. Munozova kana une tumari unongochiswinyiwa swinyiwa. Takabva ndati handei mukashopu ako kari papo ako. Kwakupinda imomo, aiwa takatenga zvinovava, zvinotapira, zvinodhaka, netunonaka twese. Ndobva ndapinda hedu mukempu kwakuenda kumba kwake kwaigara. Iye Getty WEKWARUSAPE. Tichipinda mumba muya, zveshuwa aigara ega. Ndakazviona rega ndichipinda kuti aiwa umunhu anogara ega uyu. Saka munozva imba yausingabhadhari rendika inotyisa kunyatsotambanuka. Ndaive ndakagara nechepakona. Zvikanzi uri kukwata here? Ndikati aiwa dhiya. Zvikanzi uri kukwata here? Ndikati aiwa. Zvikanzi aiwa pombonoka ako. Doro ramusoro paye ndikati dhiya,
Atigonere kumbonozorora zvangu chizvanzi aiwa hatapanuka zvako. Ndichingoti pinde mba mekurara muya. Mozova semunhu anenge adhakwiriraka. Ndichingoti batwe nehope. Ndakamutswa neside kick yembama. Kuona ndingapana varume vatatu vakatopakata zombozwa nomwacho right. Takubata unozvita tsoro magenga nasina kubata. Uri kuita ine mukadzi wangu uri kuita ndikati aiwa anga asina kundiudza kuti zvazi takubata. Umwe wacho akabva ati aiwa angatipedzere nguva tora tsvimbo tingomorore timuponde-ponde tonomusiya mudhemu rekwarusape uku. Ndikati aiwa ndine chichemo wakuru wangu zvikati chichemo chei. Ndikati baba namai wangu wese wakafa ndiri nherera zvikati unobva wangu wateeraka vakumana papaka ipaipapo. Ini semunhu akanga kungwara manje ndikati no pane bhegi riri paseri apo ka rine mari warume saka chingoritora iroro modisendwe nahangu neupenyu. Vati papi pavakatora bhegi riya remari riya vachivhura vachiona zveshuwa mune mari ndopandakati neumatemo umwe wacho kwede kubuda. Vakambozama kunditandanisa vakomana vacho but vakatoona kutoti vaidzingirira mhepo. Ndichimhanya kudaro ndakangosviko rova dhori papolisi station nekupinda kwakudonha pamberi pamemba ndichaji wacho. Zvikati kwakanaka here chii. Ndikati mukuru wangu ndanga ndichibva kwana ndichibva saka ndakwire mota yematsotsi wakundibira zvese zvinhu zvandanga ndinazvo zvese kwakundisiya ndakaita zvona ndakaita kudai so. Munozva chokwadi achitaurike pakadaro ipapo bhosi ndanga ndakutya kuti pamwe ndingatozvitangire imwe nyaya. Pandakati cheuke ndakaona pana vamwe mupurisa wechikadzi zvikanzi nhaye Mukoma volume ball here apa. Ndikati boss zvikanzi brightness ball. Getty WEKWARUSAPE iye Getty WEKWARUSAPE iye Getty WEKWARUSAPE. Getty WEKWARUSAPE.
Famba malavasi, famba malavasi. WEKWARUSAPE.